Tinokugamuchirai nemufaro pano paManass Chibanda Media, we report as it is. Muzuva ranhasi tatsikwaona Apostle. Apostle ndozviziva kuti muri munhu anozivikana, asi nekuda kwekuti pano pachannel ineyi ndege kutanga kusvika panapa, mungazviintroduce here kuvatariri? Alright, ndinotenda mukoma Manass, uye ndinofara kuva pamedia penyu. Ndini Apostle Taruvinga, ndinogara kuManass kusarahuro. Okay. First name yenyu Taruvinga is name? Yes, Taruvinga is name. First name yangu ndinonzi Washington Taruvinga, kana kuti ndini Washington Taruvinga. Okay, zvakanaka ya Apostle. Tikuda kukumbirawo kuti mungotipo nhoroondo yenyu muchidimbu, kuti makakurira kupi, makaberekerwa kupi, kana makadzidzwa zvakare makadzidza kupi? Alright, inini ndakaberekerwa kusarahuro kuManass. Ndakadzidza pachikoro chinonzi Makawero, ndio yanga iri primary. Secondary yedu inonzi Neshuro High School iri kuManass koko pasarahuro. Okay, aiwa zvakanaka Apostle. Alright. Ko rwendo uru rukuzonzi muzonzi mimi mava Apostle, zvakatanga sei? Natsotsanangurirai. Alright, nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndakabarwa ndiri kuManass koko tichipinda pamba pedu pane chechi inonzi Zion yanga iripo, taingoendawo chechi sezvinoita vamwe zvakangosiyana siyana, tikazenge takubudawo. Saka ndakambozondopinda ndiri muCape Town, ndakambopinda chechi yataipinda tiri mubatanidzwa tiri koko. Cape Town kuSouth Africa? South Africa, okay, yes. Ndapaziva pa Cape Town hapo. Yeah. Ndo pandakambopindawo mubatanidzwa wanga uri koko weMapentecostal churches aya. Saka ndakazobva ukoko ndikauya kuno kuZimbabwe, ndakatombopindawo kwaMwazha. KwaMwazha? Yes. Auyu vaMwazha vari popular avo nati vaMwazha? Yes, yes. Okay. Ndakanga ndiri muvhangeri ukoko. Okay. Maibatira muri kusaidi, kuri nechekusaidi kupi? No, before split iripo. Okay. Ndaibatira ndiri ukoko kuManass. Okay. Makabata kumakore akawanda sei kwaVaMwazha? Maybe 2 years. Okay. Okay. 2 years idzodzo ndo dzanda ndiri kwaMwazha. KwaMwazha ndo kwandakati nerimwe zuva ari mangwanani. Mangwanani ndo pandakaita sekuti ndiri munhu atorwa mumba, ndo pandabudiswa panze. Saka pandakabudiswa panze ndakatarisa kumabvazuva, ndo kubva ndaona kwaita fanika yanga yakaita nyeredzi, but akanga ari Ishe ake, akanga achizviradza nemutoo iyoyo. Right, ndimbokubatei muromo ipapo Apostle. Apa mairatidzwa kuhope kana kuti zvaiuya sei? Tinatsotsanangurira ipapo, toda kuti mupa jekesi. Zvinhu izvi zvaitika ari mangwanani, nguva yekuti ndoda kumuka. But muchakarara? Yeah, it's like ndandiri half sleep, then ndaitoziva kuti ndakamuka ndiri panapa. Asi kuti ndikwanise kuita zvandinoda, because pakupera kwevision iyi ndakazvinetsa mwoyo, kana kuti ndakaita zvokuikata nekuvhunduka. Zviya zvokuti paunovhunduka inobva yaita sei? Inobva yakata, ndo maperero akaita vision iyoyo. Saka pandakaratidzwa that vision ndo pandakapiwa mission yekuparidza. Ndobva ndatsanangurirwa nawe kuti unofanira kuparidza so. Asi kuti zvinhu zveevhangeri yaJesu Kristu zvasiyana nazvo nezvecomedian, yekuti ndokwanisa kupinda in detail kuti apa neapa ndakazoona chakadai, ndikaona chakadai, ndikaona chakadai. Makanzi munofanira kuparidza. Yes. Ko maisaparidza here? KwaVaMwazha wachingwani mataura kuti maitoparidza? Ya, ndo zvazvinoita. Ishe anotaura sezvanoda, kana kuti anoita sezvanoda. Ishe anoziva kupfuura isu. Ndosaka muchiona kuti mushoko rake, mukaenda pachapter 8:20 zaMathew, munobva achiti nhungubwe dzine mwena neshiri dzekudenga dzine matendere, asi mwanakomana womunhu hapana paangaisa musoro kuti harare. Jesu akauya pano panyika achida kuti afire vanhu kuti vaponeswe mweya kwete nyama. Saka Jesu ane maziso anoona kupfuura munhu. Saka Jesu pakutsanangura kwose kwaita izvi aireva kuti iye hamanyidzani nezvenyika. Ndosapana 6:33 zaMathew akati tangai kutsvaka umambo hwaMwari, zvimwe zvinoteera pamashure. Saka anenge achiona izvi, asi kuti iko zvinovhangeri iko ndekuti uchaita mari yako, receive your money nechii zvakasiyana siyana zvinova zvakapesana nezvakarehwa naKristu. Saka kwaMwazha kwamuri kundibvunza uku kuti ndakanga ndiriko
ndakanga ndisingaparidze pandakaendiparidze kurova kuti Jesu achinditarira anenge aiona soti handina zvandiri kuita. Ini ndini ndaifunga kuti ndiri kuparidza. Asi Jesu aiti hamusi kuparidza. Asi Jesu anenge achiona kuti handisi kuparidza. Okay. Alright. Zvadaro zvakazofamba sei pamakaratidzwa chiratidzo ichocho? Right, vision iyi pakuuya kwayakaita ndichitsanangurirwa nawo kuti ndinofanira kuti ndiparidze. Zvakanditambudza kwazvo nokuti zvakandinetsa pakutsanangurirwa kwandakaita kuti ndofanira kuparidza. Ndinofanira kuparidza sei? Chii chiri kuitika? Ndakabva pandanga ndiri panguva iyoyo ndobva ndasvika ndikanonyengetera ndobva ndasiyana nazvo. Rimwe ramazuva ndo pandakazonzwa inzwi riri mangwanani richinditi ndanoparidza gwero. Saka pakuzondoparidza kwandakaita gwero nemutemo wanga uri kwandakanga ndichimbobata ndiri zvavisingawirirani. Saka automatically ndaitwa booted out. Uye nendebvu ndandabvisa nekuita sei nenyaya yekumwe kunzwisisa kwandandapiwa pamusoro peshoko raMwari. Saka ndakazosiya ukoko ndobva ndatanga kutoparidza evhangeri yaJesu Kristu yandinova iyo yandiri kuparidza right now. Saka mabatiro amuri kuita panguva ino yeshoko raMwari nemabatiro amaita muri kwa Mwazha uko zvakatisiyana here nazotsanangurirai? Zvakasiyana 100%. Pakudii? Because nziyo dzatinoimba isu pakudzidza kwandakaita evhangeri yaJesu Kristu mukaenda pachapter 4 kutangira pavhesi ya 10 yamabasa avapostora inotsanangura ichiti tine zita ratakapiwa 1 ratinoponeswa naro. Kana mukaenda kwaMwazha vane nziyo dzavo dzavanoimba vachindoti Pauro Mwazha waiyambutsa Africa. Saka according to the word of God vaFilipi chapter 2:10 inongoti kuti vanhu vari pano panyika mabve eve ari panyika anamate muzita raJesu, nevari kudenga vanamate muzita raJesu, nevari pasi penyika vanamate muzita raJesu. Asi uko kunonzi tinorevererwa nomutumwa waMwari sezvinongoitawo vamwe vanotenda kuti vanorevererwa navatumwa. Asi shoko raMwari richitiratidza pachena kuti tinorevererwa naKristu. Saka pakupiwa kwandakaita ini kuti ndofanira kuti ndiparidze zvakaratidza kuti tinongori naJesu mumwe chete. Sezviri pana 1 Corinthians chapter 2 verse 5 kunongori naMwari mumwe chete nomumiriri pakati pevanhu naMwari. Airo vhesi rondoriziva rozikamwa nemunhu wose. Saka unoona kuti kana muchiziva vhesi rakadaro zozofamba sei kuti vanhu vanenge vachitenda kumunhu. Saka zvakasiyana, nziyo dzatinoimba dzakasiyana, kutenda kwatinako kwakasiyana. Uku vanobhabhatidza munhu musangano reThe African Apostolic Church, isi tinobhabhatidza munhu muzita raJesu Kristu. Ndokumwe kusiyana kwedu. Aiwa, ipapo tapanzwisisa Apostle naika. So kutaura kuno kuimimi mune ministry yamuri kutungamirira here kana kuti zviri kufamba sei? Ndine hama dzandinoshumira nadzo. Alright. Kusangano muri kusangano rinonzi chii? Effect ndingamboti tine sangano rine zita zvinonetsa kuti nditsanangure ndichidero, asi ngoti ngori muchechi yaKristu yakasiya ndomamire tingagona kutsanangura. Aiwa, pakanaka ipapo Apostle naika. Wadiwa vatariri, kwezuva ranhasi tombogumira pano change tichikupai mharidzo kubva kuna Apostle Taruvinga. Washington Taruvinga. Apostle Washington Taruvinga. Apo nepapo pano pachannel ino inaika pari zvino ndotichisarai zvakanaka. Anokuoneka ine mufaro ndi Manass mwana kwa Chibanda.